Chembesi ndaziva. Ndaziva chembesi. Kuziva kuti kwendeni kuti uri muziva here. Ndakuzivai. Ndamuziva pachakaenda kuchikoro paanoshanda so. Ndiye hanzi Cynthia. Senzeni. Yes, Senzeni. You know makabadhiringi nechingwa musoro kaya. Zviya. Munamisi mulilo. All right. Makapfeka sketi yakanaka neshangu dzakanaka. Hauna ringe dhiringi here nhasi. Dhingi ripi futi? Aendei nhasi. Ko wakutovhura bhuti kudhara? Mukazara Kwakutogei mubhuti Senzeni. Orange crush. Ndipezvo orange crush. Haisi orange crush Senzeni ikulendi iyi. Inoiswa mumota kuti mota isabhoile. Chero ukaona mota yakubhoila unoisa iyi. Inoshanda futi as anti-corrosion. Aka dhiringi nderipi apa? Harisi dringi Senzeni ikulendi iyi yakangofanana iyi Zvakazvina 1 kulendi liter zvose. iyi 5 liters. Iyi ukaitora iyi tienda neiyi unopa misi miviri. Raiti mota iri unoisa mufriji ukaita 2 days iri mufriji isingarega kufriza. Wobva waziva kuti ndiyo unovapa. Hadzina mota dziya. Dzinogoshaya mota sei? Misi mulilo. Hadzina mota idzi. Dzinoshaya mota sei? Meno nei. Ah, Dzoshandira ngozi. Dzoshandira ngozi. Senzeni nawo mana. Koizvizvi. Asi wewe handinezvitana here wewe. Unofanira zvekuklina klina izvi. Anoklina here Senzeni. Ndoklina iyi. Unoklina iyi Senzeni chaunoziva. Ndoklina iyi. Saka kana uchiklina akatora thick bleach iyi ndo yaunoenda nayo unoratidza unopa misi mulilo ndo yateuya nayo kakuchikoro kwenyu paya. Hausi kuziva here mushonga wamunoklina nawo kuchikoro kwenyu? Ndiyo wadeklinisa mutoilet. Ndiyo wamunoklinisa mutoilet, mafloors, matiles epachikoro penyu. Unofunga kuti netsvina dzenyu idzi anoramba akachena seiko matiles ekuchikoro kwenyu? Apa iye haisati yapera zvamakaya naye. Haisati Apa yapera. nashangu dzangu dzakachena nemasocks dai. Ndaichiklina neshoka. Shangu dzangu ndaisauka. Ndisingati zvoti shangu dzangu dzidzike mutoilet. Kunyepa? Ndaklina neshoka ini. Ndakurira shangu kandopinda mutoilet. Menyu mune makachena? Nemakachena zikai ndotobvisa shangu kuti ndiyo iyi yamuri kutoshandisa ke? Yakaitiki bleach Yakanzi renza. Karenza Oh. Neno karenza kudi. Alright. Kana iri yamuri kushandisa Ava zvakanaka. inonhuwirirazve. Inonhuwirira. Ndodyiramo mutoilet. Ndakapopa chingwa chechingwa chikomana tiri kumasports ngandodyira mutoilet. Mainhuwirira. Tasemumba. Tiregedza timhanya zvedu isu Senzeni. Koizvi ndakaita sevasilini ndeko zvizvi. Unoidi hand cleaner yana makanika inoshandiswa nana makanika kugeza maoko. Ukaida gezanga. Akwa ane china yeyi unobata oil here. Dai wanga wari sekuru ndo wangatozvinzwisisa kwete iwewe. Kochi chakaita sechiperfume ichi. Idegreaser Senzeni Degree rinoshandiswa yekucollege here. degreaser. Zvako zvaunonzi rinoshandiswa nana makanika iri kugeza mota mainjini yemota ndo yavanoshandisa. Iri rinogeza rishure maoko futi and price yaro yakanaka. Saka ndimazvigadzira zvinezvi. Senzeni tora thick bleach wakanyarara tisi tinoigadzira. Imogona gadzira. Kumba munoshandisa chii? Kumba munoshandisa chii? Ndakanzwa kuti uri kuba thick bleach yekuchikoro uchienda nayo kumba. Mainini maigamu wakatiudza mainini kuti Senzeni kozva wakutotore chigubhu chindipa zvandechekutengesa ndechekastoma. Unazondifonera kana misi unandifonera kana yeye yapera ndokuigirai. Vanhu vechembest. Ndokuigira baba iSenzeni. Vechembest. Kakuzvipatara. Kuzvipatara inoita fundo. Wakamboenda kuchipatara zvino. Aita zvokuklina. Wane phone number yedu. Inoshanda kuzvipatara. Unowapa flyer iri. Unowapa flyer iri Senzeni. Chitora zveflyer iri unopa mainini. Vanoklina kuchipatara. Unovapa vano. Ndakamboenda pane chimwe chipatara papa nesvina. Ndaenda ndichida kutestiwa HIV paNew Start Center. Ndakava pasina doctor ndikatizwa ndikati ndandafarisa. Wanga wakutizei kuti? Tirega unyora mota, aiwa tiregedza unyora mota. Tienda neflyer unopa mainini kana pane china unoklina nayo. Kuti futi handiti uri kuenda uku here iwewe? Ndakadzokera kwandabva. Uchidzokera wabva kuti zviite sei? Chivhara dhoo tiende, iwe uchisara Senzeni tienda uku handi wanga wakuenda kumba. Ndakamuna dhiringi. Dhiringi handina mangwana. Chivhara dhoo zveSenzeni. Senzeni.
bye.